Izvanzwa mwanyori wokwenyu wakatonyora nziyo vakatonyora nzibo vakatonyora kuti tiri chibereko chaMwari ndo matinogara muna Mwari. Rugarana Mwari. Mugere mupi muna mamakakepichwa zviri kudzibudai pakusungwa kumudzokere kwamakabva kumamba kwamamuru zvikati naizvozvo sezvo tiri chibereko chaMwari icho tifanire kufunga kuti Mwari wakaita segoridhe kana sirivha kutambana kudava goridhe kana sirivha kuuya muingire ndigiti munhu achanamata Mwari muya nemuzokwadi watapwa nokuda kwemari haachakudza murume wake nokuda kwemari haachakudza mudzimai wake nokuda kwemari asi shoko rinoti vaKristu mumba mavo rugarana Mwari zvikani chifananidzo chakavezwa noumhizha womunhu Mwari akarega hake kurangarira nguva dzakare dzokusaziva kwakadai muri kunzwa asi zvino anorayira vanhu vose kwose kuti vatendeuke ndonyaya yataunganidzirwa nhasi yokuti tirekotora ruponiso inyaya yekutendeuka vhangeri riri kuparidzwa kwose kwose kuti aiwa pakutangwa kwatanga chakaita Mwari vari kuti ndatapenyura chidzokai muya mutore ruponiso rugarana Mwari. Ndataura nyaya yekutsvaka ruponiso ndatoperera ipapo ndakuenda pastage 2 yokuti irwo ruponiso rwacho rwatinonzi ngatitore kuzoti tizorwona ruponiso tinotora sei tinorwana sei. Ndibatsirewo Roma 10:9 Zafanaya pedzisana Zafanaya manye mtutu muterere mutu kutsvaka it's your duty rikutsvaka kuponeswa. Asandurwa magwaro kuna profita Zefanaya 2 yes musoro weshoko vanhu ngavatsvake Jehovha kutonga kuchigere kusvika panyaya yekutsvaka vanhu ngavatsvake Jehovha kutonga kuchigere kudii ndanzwa panapa munyori amene wanga achitaura kutaura nyaya yejudgment. Judgment ichavepo but isati yavepo anzi ngatitsvake judgment isati yadi but judgment zvainoita manje ichisvika haingokutonga chete haungotongwa chete usati wanzwa izvo uri kutonzwa izvo zvauri kunzwa izvo kata zvokuzoaplya judgment is there. Hallelujah. Yes pawani unganai zviro kwazvo unganai maitani baba kuti unganidza anzi ungana henyu mirudzi rusinganyare ndakonzwa hanza dzengu ichitaura kuti vamwe vanotosvereka vanhu vakati mangwana makakumana nehundi hwangu nebasa rangu makati go pasuano unoza ukatongotaura kuti chipostori ndokunoona vasina kudzidza manje mandokunoona vakadzidza kuno vanoziva zveupenyu hwepano panyika nowo uchauya rugarana Mwari. Yes unganai chirevo chisati chabereka asi chirevo chichatobereka ungariramba shoko riri kuparidzwa panapa chirevo chacho chichabereka zuva risati rapfuura sehundi kutsama kukuru kwaJehovha kusati kwauya pamusoro penyu zuva rokutsama kwaJehovha risati rauya pamusoro penyu vhesi tsvakai Jehovha imi mose vanyoro venyika imi vakachengeta mitemo yake tsvakai kururama tsvakai unyoro zvimwe mungavandika nezuva rokutsama kwaJehovha. tinomutsvaka sei tinomutsvaka nounyoro nokutendeka tanarotaita unyoro tatendeka tamutsvaka taMwari iye anotototiri pano anotaura kuti kana makadaidza makadaro kuri vatsvene unyoro huripo ndichakudayirai kuti ndiri pano rugarana Mwari. Asi ukamudaidza ukamutsvaga paine zviya zviri opposite rudo paine kuvenga zviri opposite kunonzi kukakavara paine kukakavara paine guru havangodayiri Johana akabva ati iwe Jehovha havatombonzi munamato wemutadzi garako pasi mwana ndakuenda panyaya yesalvation mamwe mashoko ari pana Roma 10:10 tinoona sei ruponiso urwu rwakadaidzirwa mazuva ranhasi tinorwana sei nokuti anisikuda kuti ukude muno musingazoti unorwana sei mhosva igoita yako manzwa baba vagumbo vachitaura vachiti varume ava vane mhosva ropa ravo renyimimi richabvunzwa maoko evarume avo naivo vane mhosva kuti nokuti vanoriparidzawo vachabvunzwawo futi mai vaudza chii vadiva rugarana Mwari. Zvikanzi chii kana uchipupura nomuromo wako kuti Jehovha ndiye Ishe iyewe chokutanga shoko rauri kunzwa pane irori ukatongogamuchira kuti mashoko andeaishe anzi kana ukapupura nemuromo wako ukati zvechokwadi tsukuru nanzi chii
kana uchipupura nomuromo wako kuti Jesu ndiye Ishe wangu nokutenda mumwoyo mako murume wako nisheni shoko richibali popo watenda mumwoyo mako watenda mwoyo mako pozo pupura kuti Jesu ndiye Ishe ati ndo panotangira process yekuponeswa rugarana Mwari nokutenda mumwoyo mako kuti Mwari wakamumutsa. Point number 3 enda kukupona kuwepo inyaya kutenda zviri kuparizwa nokudzidziswa mukereke pazuva ranhasi kubva nhasi zvichienda mberi hanzi ndo zvinoita kuti ruponiso uruwani mwana wamai asina zvipiwo aiwawo zvimagirazi zvimino ndizvozvo vamwe vakasinwa mamota marimwe zuro mota richirwadza vakatsvuka akasvina but rapera kusinwa vakazoti but ndaaraiti asi chimurume chiya chandikwadza wena ndonyaya yacho yeshoko raMwari neta sekuti rinotuka neta sekuti rinorwadza but mushure mokuzoita homework mweya mutsvene wabata mauri uchasaronzwa kuti hapano ndazopona wako mwana. Haleluya. Ndosaka muchiona vazhinji vachiti kunenge kunotukwa vanhu mani aiwa munhu ari mauri tinoda kuti abve iyeyo kupinde munhu mutsva shoko iri hatiri kuparidza rione pekugara kana ragara pauri manje nokudanzi rinocheka semunondo unonza kana chinhu chikanzi chinocheka semunondo hachiti pamusoro chinenge chichitokurwadza saka rinorwadza iri kana richitaura munhu anenge asina kumira zvakanaka. Haleluya. Madwanya yekuti tinoona seriponiso hanzi raparidzwa saizvozvi unofanirwa kutenda watenda woisa mwoyo mako waisa mwoyo mako wozopupura nomuromo wako kuti zvechokwadi Jesu Kristu ndiye mwanakomana waMwari akafira ini mutadzi nemunyangadzi hanzi ruponiso rwatotanga. Haleluya. Zvikanzi nokuti munhu unotenda nomwoyo ndokururamiswa izwa unopupura nomuromo ndokuponeswa wangu nokuti rugwaro runoti ani nani unotenda kwaari haanganyadziswi. rugarana Mwari kakandosaka muchizonyadziswa dzimba dzichiputsika nokuparara makakwira ndege muchiti maropafadzwa pane nyaya yekuchengeta shoko nokugara mushoko hanzi kana risisipo medzi pane kunyadziswa asi kana uchigara mushoko pane kudina asi hapana kunyadziswa. Haleluya. Amen. Enda kupesera zvoshandira zvemagwaro kuna Vakorinde wokutanga chitsauko chekutanga mukati ma21 verse musoro shoko uripo uchenjeri hwaMwari nouchenjeri hwenyika. nokuti vazhinji pane uchenjeri mushoko raMwari kuenda uchenjeri hwenyika. Ndataura kana mundikonde zvakanaka mukangoti muri mupostori vanoona pikicha yemumwe mupostori wakamuona nokuti vamwe vanofungati upostori kuchengeta wapepo wakadaro nokugera musoro kusara usina bvudzi hanzi ndo apostori vanosireva aiwa definition muapostori ndiambasada akamirira zvamambo Jesu anoita zvaJesu anoteera shoko raMwari ndio maapostori kwete kuchengeta ndebvu nemuparavara vanochengeta ndebvu nemuparavara mverisori ndo vanga vachitaurwa naJeremia kuti ivavo ndo vanokutapa ivavo vopedzera akuprofita kuti iwewe mwana wako Kanisha wakamisa chikwambo unorara nayo Kanisha akutovenga baba wake rugarana Mwari then ndo vari kunzivawo be very careful nenyaya iyoyo dzokerai kushoko iri kana madzokera kumuchaziva chokwadi rugarana Mwari. Iyi ndikwakutora mwana wangu Linda kwakumuti chikwambo ndee akarara ndaakuenda kumuita mukadzi kuchechi ndichienda unonyepa zvinoitika izvozvo but uzoona manje zvingaitika hazvo uroyi uripo takakuzoona kana ari profita wechokwadi audzana nawangu izvozvo kana kuti aprofita adzimai vangu izvozvo ngatirega zvekuzotora mukadzi wangu ngatirega zvekuzotora mwana wangu kuti tiziva kuti ibasa raMwari nokuti mweya waMwari ndinoziva uchinzi hauputse unovaka zviri kunzi naJeremia kuchenjerai varipo vane aritari dzakanyorwa vanonamata kuna Mwari asina zita vanochengetawo vapepe vanopfekawo makemenzi vanotopfeka zvaiva Jesu havapfeke kuti dzinotiwa vanopfeka zvimasendosi imi munopfeka madhasikoti kuita sakondatika vachitsvinyawo vati shoko richidiyaro rugarana Mwari. Zvikanzi nokuti uchenjeri hwaMwari nyika nouchenjeri hwayo zvaisina kuziva Mwari Mwari wakafadzwa nazvo kuti vanotenda avaponese. muri kunzwa here nyika nouchenjeri hwayo